Hello everyone, my name is Bombshow. You're welcome to my channel. It's a Bombshow television. Musho my latest musho zviri kupisa zvega. Kana uri munyowa, don't forget to subscribe to our channel. It's a Bombshow television. Nasi ndava good news. Kana une business raunoita imborisa mu comment section unoona kuwana nonechi ne customer kana munhu anozvida. Kana une business raunoita ingoriudza mu comment section unoona kusanganochi nemene. Tiri ku advertise mahara tine ka promotion sezvo takapinda 7000 ma subscribers. Guys, ndokubigai makapenga. Ndimi munoita tirambe tichiendera kumberi chaga ma latest. So ndisinganyanya kupedza nguva. Kana uri munyowa ndinokuchingamidza nemufaro. Don't forget to subscribe to our channel. Ndisinganyanya kupedza nguva. Let's get into today's story, and don't forget to advertise your business with us. Number munozowana pa description ye channel kana kuti ndichadzisa mu comment section. Saka rega tipinde munyaya yanhasi. Mona Arova Vanhu kakuna Arova imba yese apa ari kupinga ari pamusoro Pemba shaka. Mutoriro wakaipa koma. Komana musadaro. Muna mbiri imi. Apa uzadziri kumanguva yako. Apo pasi 7 kuseni. Mbiri imi nambani ko panambani ko. Panambana bamda. Panambana. Mbiri imi nambana. Panambani ko apa. Namba 6. Namba 6 mbiri imi. Arova Vanhu Vese ari kupenga Mutoriro.